The community museum in Wange is a place where one gets to know more about the Nambia culture. Their traditional attires, traditional food, and their values and norms are shown in this building. In this building, that's where we find out the historical event of their movement from Maswingo to the current Wanki. The museum draws back what they call Kusha Kunene, meaning the home of Banambia. It will act as a gateway, for visitors. Yeah, Shadi Manoja, Yomuno Migawang, Reje, Kova Vesuka Museum, Wewana Ruzibo, Befunda, to learn and understand the history, make our Jayavana. So change to Kora Choguti, the museum in Ibepo. Chapiri, Choguti, the museum here. It will act as a documentation center. So uti vanebezi koro wano jagofunda e history ni Nambia e yopano pe museum. Na wamu nje wano dabu ziwane ze history ni culture ya Nambia wano jagofunda because it will be a preservation center ipatino rondota zose zuchi Nambia bakaro pano. So unwoso nukwa sabu jopano kufunda For a long period, for about 300 years, Lulimio Lulimio to have and avoided the extinction. Nanasi, Chinambia Chichipo, Bagarulondo Tabuvantoro, Sugiangueno. George Machinichikurana Chokosha Pemran, Pemabu Penua Nambia, Lulimio. Chapiri, no one of footy Akarebuti, Lulimio Nambia. Waka kubuswa nzira yokuti kwakakwarwa makwaro anoshingiswa muzvikoro veshingisa rurimi yoro kusiri kuti rurimi yoro rakapumbwa makwaro muno munyika yedu tingakwerenesa nemumwe mishovo munowana kuti vekemaenda kunotora rurimi kune dzimwe nyika asi Chinambia chakaumba rurimi rwavo kujana mabhuku atachini akwara vana vamufunda akatesi muzvikoro nokuti rurimi yoro yarakaita chii rwakaestablishwa in its own way kusina kuti vaenda kunotora kune dzimwe nyika ndicho chimwe chinhu chinokosha muupenyu wavanambia kuti rurimi rwavo rukura nakasa nokuti haruna kwarorerekera kuti runowanika kuti kwai tingapa example yekuti
masoto anasonda kubi ku South Africa kunotorapo kuti kuzino kwalwa chini vatonga vanoenda ku Zambia asi vechinambia vakarubumba rudi. Although the place has the ability of showing more on the Banambia people and their culture, financial constraints has made a huge drawback on the development of the museum.